Mastreets esocial media emanoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitswa kwamuri imoziwa kuti zvii zviri kuitika. Ndine post randoda kuti muzviverengere maZimbabweans, maka maZimbabweans makadzidza imi, makaenda kuchikoro handiti? Ndoda kuti muzviverengere chirungu chaita kunyorwa nemuchinda anonzi iye London Boy, ari kunyanyozikanwa zvakare nekunzi Snake Undergrass, handiti? Snake Undergrass. But chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo wekuti usubscribe, woturn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. And zvese izvi zvinoitwa pachena, hautorwe data, hapana chako chinotorwa, airtime hainyangarika, handiti? Ehe, vazukuru vasekuru Saint, vazukuru vasekuru Saint, ndine post randoda kukuratidzai. Ehe, asi ndisati ndadaro zvakare, ndine muzukuru wangu anonzi iye Mascot Music, achangopindawo mune zvemhanzi. Aiwa, handei tinoteerera music yake iri pafirst pinned comment. Ehe, so post randoda kuti muone, vazukuru, imoko taurawo comment section kuti how far. Ko richiri comedy here? Richiri comedy here? Right, post iro zviverengerei, zviverengerei zviri kutaurwa nabhudhi London Boy, Snake Undergrass, handiti? Vari kutaura kuti hanzi vari kuva nedambudziko nemudzimai wavo nekuti mudzimai wavo anenge ari kufunga here kuti vari kuita mari, izvo mari kwayo haisati yabatika, pana mari yati yaitika, handiti? Hameno munozviona sei, vazukuru? Hakusi kwa icontent iri, regai ndikudzei, hakusi kunzi ari kunetsa nemukadzi, yotori content, mazviwa. Bvunza isusu tazvijaira, tavajaira vanhu vada kutrenda. Icontent. Regai ndimbokuudzai, vazukuru, regai ndimbokuudzai, kunze comedian ka, kunze comedian takes a lot. To be a content creator takes a lot. Ukaona ukamira mira for 12 months, ukamira mira kwegore uchiita comedy rinonakidza maZimbabweans, haa, uri comedian wemachokwadi chokwadi, handiti? Uri comedian wemachokwadi chokwadi. But ukaona wama kuita comedy rekuita kuti mutrende nekutukwa nekudii nekusvorwa iwe pamwe nemudzimai wako, ameno pamwe chokwadi. Ngataura necomment section kuti munofungei nezvanyorwa naLondon Boy kana Snake Undergrass. Hakusi kupererwa necontent here? From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, much love.